Hello guys, and welcome back to our YouTube channel Zimsans TV. If you are new to this channel, please hit the subscribe button, comment, like and share this video so that it reaches many people, so that vanhu vakawanda havarasikirwa information nema-updates atinenge tinawo. So nhasi guys, vanonyaya Baba Harare. Nhasi Baba Harare munowaziva, is a former GT musician. Baba Harare has been performing kudhara. Munhu atangira kwaJapraiser kuimba music yake kusvika aputika ikoko kusvika azozvimirira ega kuita brand rake rakazvimirira. Baba Harare are famous for his hit song Heri Dzemurara iyo ine explicit lyrics, and is also well known for singing music inonyadzisira, music isingaridzwa pamberi pavabereki yatinoti GT. Asi recently kana Baba Harare gore rapfuura, Baba Harare vakakwanisa kugera musoro wavo vakatosiya gym. Baba Harare vatanga kudzikira bhodhi yavo. Baba Harare tingati kuti kuonda pane zvavanga vari before, vakatanga kuchinja. Baba Harare machinji atanga kuoneka. So vanhu vakawanda vakatanga kushamisa kuti ko chii chikuitika nemunhu uyu, this guy, what's happening now, ari kurwara here oro chii. Yezvo Baba Harare vanga vakudana nemusikana mutsvuku anova church girl. Saka zvofungudza kuti musikana uyu anova ndiye mukadzi vakazorora, ndiye akavaconvinsa kuti vasiye zveGT, achiti zveGT ndezvenyika, hazvina maturo. Munhu ngaaende kuchechi, afollowe bhaibheri, afollowe Mwari. Zvinova zvinhu zvakanaka chaizvo, nokuti Mwari ndo musiki wedu, ndiye musimboti weupenyu. Mwari ndo vakatisika kuti pano panyika. Saka ichiri shuwa yaMwari kuti Mwari aone tichiita kuda kwake chona zvinhu zvake. Baba Harare vakaconverta vakasiya GT, vakatoanonza kuti inini guys, ndasiya GT music neni. I recommend God. And munyika umu hamuna zvirimo. Munyika umu takada zvinhu zvakawanda panyika apa guys, hazvina maturo, zvinopera ndezvepano pasi. Baba Harare vakasiya GT music, vakatoretire, vakadza mafans avo eGT. Baba Harare munhu aifarwa nemahure, aifarwa nemahure. Baba Harare zvisingaiti, noti music yavo yaita zvinhu zvemubedroom nezvekunyadzira nyadzi, so munhu aidiwa nemahure stick Baba Harare. Saka Baba Harare vakasiya GT music. Mafans avo amwe akatovabuka, amwe akatongovaterawo gospel ikokoko, asi vazhinji vari kuvashorobodza kuti vakaita muvhu rakadhakwa. Hanzi vakasiya GT ndokupera kwavanhu vaita vasina mbiri. Asi guys, tingati panyika apa mbiri ine basa here, chine basa ndeupenyu. Saka mbiri haina basa, mbiri haina basa, mbiri inouya ichase ichienda. Asi zvakakosha kuti iwewe pambiri achisazokusakadza kana kukuparadza iwewe. Baba Harare vakati a good move according to myself kusiya GT kana gospel music. Basa album ravo ronzi Repentance rina masongs akawanda zvanakidza chaizvo stereki. So asi zvadaro manje Baba Harare vari kuonekwa bhodhi yavo iri kupera. Bhodhi yavo nozowo vaimbe magitare vazhinji vanoita zvevakadzi kana vane mbiri, vanoita zvemahure. Vakadzi vakawanda, vana vakawanda, vanongoti apa Mwari. Chokwadiwo kana munhu ane mbiri ka vakadzi vanonga vega, vakadzi ane mbiri nemari, vakadzi vanongowanda vakadzi. Saka Baba Harare munhu wokutoti akabva atosiya zveGT akasiya izvozvo, atanga kudzikira bhodhi. Vamwe vari kuti vari kutsanya mitsanyo, vamwe vari kuti munhu ari kunamata, saka anomborwiswa nguva diki ozopikawo mberapo, asi anoziva chokwadi hapana. Saka let's pray for Baba Harare kuti whatever is going through, Mwari amurwire, Mwari amuchengetedze, Mwari amuchengetedze career yake iende mberi, career yake. So guys, if you are new to this channel Zimsans TV, please subscribe to this channel, hit the notification bell. But next time usarasikire no updates at no post apanapa. Thank you so much guys, we are growing. Let's reach 100 subscribers by the end of this month guys. Thank you so much, I love you all. Stay tuned, bye.